know how to make God great person. God will give person problem. As you did that, no one tell me say. I think it's not. Look, Sid, I know you're gonna miss Brooklyn. Hello guys, Maswera say, guys, how are you? Maswera say, guys, how are you? Hanzi gadzirai miromo yaita sei ndozvaitori izvozvi miromo iyoyi ndozvaitori miromo iyoyi ndigadzire sei ndozvaitori izvozvi guys. Maswera sei zvaramba ndambositraya kuda kuti rega ndignowe ndivate tizvionera hangu muvi nhasi asi zvaramba zvichindibata. Pane zviri kundibata guys. Kudhara ndichingotaura kuti ndoudza madiaries ndovaitira live ndovaudza torega kusvika zingoti rega nditaure guys. Hakuna chinhu chino munoziva dzimwe nyaya dzenyu idzi dzinondiafecta. Handina hangu zvandingaita asi every day unotosangana nechimwe chinhu chinotouya imwe nyaya inoti inotokushungurudza kuita kunge ndiwo utori mairi. Guys, hakuna mubereki anotarisira kuti unogadzirira mwana wako lunchbox makuseni wotopureka wobudisa mwana achienda kuchikoro kuti mukurumidze kudzoka ndiwane madai upa vana majuti wozofonerwa kunzi mwana afa. Guys, just like that. Ndasora ndichishungurudzika guys, handidi kunyeperai. Hamuna mbondiona nhasi ndasora ndichishungurudzika. Ndambotirai kuda kuzviginova, kuda kubrasha, but munoziva kuti ini ndiri munhu wekuti kana mataura neni munobva mandipa zvese nemapicture nechi vision iyaya manje. Vision haibudi. Ndofunga neni ndotombonidhawo kumboenda kutherapy chaiko, kumbotaura nemumwe munhu achingonditeererawo hameno zvanoita sei, hameno zvavanoita kuti vabatsire vanhu, hameno kosa shuwa anopesera pfungwa dzako dzatanganyika munhu watoita kunge munhu asina kukwana. By the way, I'm here with a heavy heart. Muchiona ndakadai with a heavy and broken heart. Mufunge mumwe wedu mudhari chaiye mumwe wedu wekutodaro pano ashakirwa nemwana ane 8 years. Guys, 8 years ndidhoidhoi ndikeli ndasora ndichishungurudzika. Asikana ashakirwa nemwana ane 8 years, mwana atsikwa nemota. Mukaona mifananidzo nemi munoita kupererwa. Mumwe wedu pano munoza haasi kuchema haasi kudii. Zviri kundityisa inini, zviri kutondityisa guys, because she's not even crying, she's not even doing angodai. Zviri kundityisa zvinenge zvisina munhu chemawo, munhu taurawo, munhu ini ndatozoswera ini mufunge teme tati chironga kuti tifonere vezororo tidini because ane polisi yakajoinawo pano. Mufunge munona Mwari uyu paya pane nchikudza kuti rufu kana runonoka usingafungiri. Guys, polisi yakakosha. Joinai polisi. Ndiri kudza kuti agadzirira mwana makuseni achinda kuchikoro, iye achibuda nevana, iye achinda kubasa achinda kuchikoro, azofonerwa kunzi kwaita accident handikamhanya ari murodhi akafonera kuti aiwa mwana atofa. Ndiudzei guys, lucky anga akajoina yanga yamachiwa polisi yake iri up to date, anga achibhadhira zvakanaka, yanga iri up to date polisi yake paajoina. So izvozvi zororo ndoiya kutombatsira torebhodhi yemwana indise kumusha. Andimaona. Yes, Mavis, she's in shock. But zvinotovhundutsa because munhu ngaachemo. Instead kuti acheme majika akutorwara musana. So what I'm going to do guys, ndichakuisira vanhu veCape Town, please, zvaitika kuCape Town izvi. Vanhu veCape Town
vanhu vecape town ndinokumbirawo kuti neuwandu hwenyu go and check on this diary. Mumwe wedu registered diary ndochinhu chekutanga tinotarisa kuregister uku. She's a registered diary. Ndokumbirawo vanhu vekucape town, Milka, can you please lead the team vanhu vecape town? Endai munosangana nemumwe wedu, munonyaradza mumwe wedu before body aenda kumusha. Endai munonyaradza, endai munomusimbisawo, endai munomuonawo, endai munotaura naye, endai munosiya prayer. Because zvekusatochema izvi zvekutondivhundutsa, munhu ngaachemewo. Because zvichazomuaffecta pamberi apo. Anokuwara ngaacheme. Ndamubvunza kuti why are you not even chikanza kana crying kana tichitotaura. Ini naye anenge achiza ari kurwadziwa, utofila kuti ari kurwadziwa zvakanyanyisa, but tichitaura. But kuchema kana. Amanda, hakuna normal yakadaro munhu wechikadzi, hakuna normal yakadaro. Mwana wako last born yako ane vana vake 2, umwe ane 9 years, umwe ane 9 years, umwe ane 10 years, umwe ane 8 years. Hakuna normal yakadaro. Anogara kucape town kunonzi mbira nditarisa. Ndarwadziwa guys, but chekuita haunako. Ndarwadziwa. Ndichakutaridzai mapictures emwana. I'll show you mwana. Kunonzi Kolenhof kuStellenbosch. Kunonzi Kolenhof Stellenbosch. Mwana, guys, just like that. This is the child. This is the child. Just like that. This is the child. I hope you can see. You can see Mana Ushu. This is the child. Right. The pictures that I'm going to show you, guys, kuneva singakwanisi kuona. Musaona. And the picture that I'm going to show you, kuneva singakwanisi kutarisa, vasina moyo yakasimba. Guys, mwana twister. Murukunzwa. Atwister, mwana kutwister kuti body no twister hii, guys, body yemwana kutwister zvese kubva kumakumbo kutwister. Mwana mudiki ndarwadziwa. Muzadasora nchita visualization kuti mukuru wacho anga chiona. She was there, aona everything that happened to the young sister. Handimaona. Vana vangu vachiva zvikunzi vana vangu vachiva kuchikoro vari 10. Handimaona, vari chigroup vachinda kumba. Then mudiki uyu asara nechekumashure kuti angosara nechekumasure achivhura bhegi rake achitora yogurt yanga iri mubhegi kuti afamba achidla. Hani munongozvimuzo zvandikutaura nditi kuti atore yogurt yekuti adle ari kumasure uko. Handichimaona. Paavhura ipapo handika avazongonzwa kuti pa vari nechepamberi apo. Kwakudai kokona mwana anzi adrigwa about 5 meters. 50 meters. Ameno chakuziva. Mwana achidrowa achidregiwa neuyu achindwa naye mai mwana achindwa. Mukondati moni chakutadza mapictures emotikari. Hanimona mwana yeyo wocheneza ntoda kurubatsiro rwakasimba. Chero anotoda rubatsiro rwakasimba. Ndarwadziwa guys. Right. Onai motikari zvayaita. Onai mota zvayaita. Ndo mota yacho. Onai mota zvayaita yanga chidriver nemurungu. Mota iyi yanga chidriver nemurungu. Onai zvayaita. Murungu anza abda sina kana stretch apa murungu aramba kana kutaura navo zvachose kutoramba kuti anza I cannot talk to you because ndichataura nemi kana lawyer auya. Ndoda kuti muone mwana guys. Mwana atwister. Gumbo rino twister guys. Remwana asi vasina kusimba. Please musaone. Vasina kusimba. Please musaone. Andi muri kuona mwana aita kutwister mai mwana kuita kutwister mwana. Zvakaoma.
Yeah, I think Murungu was also in shock. Ndozvandataura kuti Murungu was in shock. Andimaona ndofunga nomuti zvaitika pakadai unogona kuitwa mob justice nevanhu saka ndofunga anga ariwo mushoko. Saka guys, what I'm going to do, I'm going to pin number dzamai ava. And ndichapina number dzamai ava. Chatiri kuda kuita guys ndechekuti munovafonerawo anditika muchivasimbisa, musataure makuhwa please. Kufonera muchivabata maoko muchisimbisa. Ende hanzi Zvakaoma ndihomi wangu kuZimbabwe. Zvakaoma kani maisha Mishabi, zvakaoma ndarwadziwa. Saka zvatiri kuita team SA 50 rand ndozati pakati pemwedzi 50 rand pamunhu. Mwana wake ashaika, haisi extended family, mwana wake. Pane mwana, pane murume, pane mukadzi wemunhu, hatina compromise, we don't compromise. Tinotobvisa chema guys. Hatizobvisiwo chema kuna mbuya asekuru vana atete haiwa uko hatizokwani. Asi pa close families vana murume mukadzi tinobvisa chema. Saka shumburesi ru 50 rand per person. Mari yacho ngatiitei kuti tivape iende vawane kubatsirikana kumberi. Team SA 50 rand. Milka ku Cape Town ma 50 rand pamunhu. Takawanda zvekudaro. Mubva manyora mazita pasi. Mubva manyora mazita pasi. Wese abvisa nyora izita nefone number. Zita nefone number. Wese abvisa 50 rand yake nyora izita nefone number. Please make means kuti 50 rand inosvika sei kuna Milka, kuna Shumbres, kuna Ru. Handiti ngatibvisei ma 50 rand. Timu diaspora vane rufuo. Timu diaspora. Pane mumwe wedu akashagirwa nemurume wake kuswera nesuro. Timu diaspora. Saka apapa asi zvokuti titi timu diaspora takungoti nokuti vari kutobvisa chema yeumwe wedu akashagirwa nemurume wake. Izvozvo vari kutochibichi, vari kubata-batawo vari kugroup ravo vediaspora kuti vaisewo machema avo. Saka zvedhiaspora zvave kuti uri kusundwa nemweya kana unayo extra yekuti ukwanise kuchema ukasawo chema kune uyu weSA antika wekuno uyu pakanaka. Tinogamuchira. Kana uriko ku diaspora uchisundwa kuti ndinayo hangu, I've got an extra 10 pounds kana 5 pounds that I need to send kuna mai ava, please, you are very more than welcome to do that. Antimaona zviri kurwadza guys, zviri kurwadza. Ukangodai rest in peace, ukangodai rest in peace. Mazera acho ari kupostwa hanzi e-wallet inoita e-wallet 50 rand inoita stereki. Ina ndibati mari, andina mari yandinobata ndati admini Shumbres, Milka 3 vavo ndokwa munokanda mari dzenyu dzonyorwa pasi. Ina ndinyori mazita dzonyo ini ndinotoisa yangu ikoko. Munhu akatsika haana kutiza. Murungu achanza akaramba akamira, haana kutiza. Hanzi mune MoneyGram ikoko here. MoneyGram. No. Not MoneyGram. Kune Western Union. Kune chiameno zvimwe zviriko. Kuna na mukuru. Animona. Saka hanzi Kolenhof ndapiwa location. Mukazouya ku inbox vari ku Cape Town mukauya ku WhatsApp kwangu ndokupa location. Ndinokupa location. Vari ku WhatsApp mukauya ku WhatsApp kwangu ndinokupa location. Mukauya ku WhatsApp kwangu I'll give you location kuti mushandise location. Animona muenda ne location. Ndarwadziwa kungodai guys, vana vechidiki vapera. Hanzi MoneyGram inoita. Inandi isusu kuna tina ameno vana Shumbres manje hazvikwanisi kuti muvatumire MoneyGram havaipiwi. Hazviiti kuti muvatumire neMoneyGram havaitori mari iyoyo. Mapermit yake expire. Saka havakwanisi kuitora neMoneyGram. Hanzi FNB ine MoneyGram. Okay. Alright. I didn't know about that one. Hanzi motipa number e-wallet. Alright, regai ndipine number. Let me pin number panapa. Number ya e-wallet
Shumbresi, nyora iwo namba dzenyu mucomment section umu. Ru ndisirewo namba dzenyu mucomment section. Ndisirewo munotumira vari kujoza ikoko tanya munopa maadmin amupi nini. Ane 8 years mwana ane 8 years lokadia. Mwana ane 8 years. Ndokumbirawo kuti Ru ndokumbirawo ise namba dzako kana miruka apa ndipine. Shumbresi ati haasi kukwanisa kuisa namba dzake, it's fine. Ngatiitei vanokwanisa kuisa namba, isai namba tiite. Ru chindisirai namba dzenyu. Ndisirei namba. Ndisireiwo namba. Right, iyo e-wallet yaiswa. E-wallet namba yaiswa iyo 074 iyo 58 chichi 442 namba ye e-wallet yaiswa apo isho. Kana waisa e-wallet reference isa zita rako. Isa reference dzezita rako. So that ari kuzonyora pasi awane kunyora mubhuku zita rako kuitira ramangwana. Antimaona. MoneyGram inotorwa navanhu nemapepa, that's what I know. Saka mapepa evakawanda aka-expire havasati vagadzisa mapepa avo havakwanisi kutora. Andimaona. Saka namba iyo isaima e-wallet ikoko, put your name as reference so that ivo vagozonyora pasi yema 50 rand kuti ninge akabvisawo 50 rand parufu rwemwana wokuCape Town atsikwa nemotikari. Andimaona, atsikwa nemotikari. Saka zviri kurwadza vana vadiki. Hanzi what are the requirements to register? Apana ma requirements. Unongono register when it's opened kuti yaimbo register, you just go with your details, no sent nothing. So mabhuku iwaya andu achatibatsira vamwe vakaregister isenge yeyu antori muregistered diary. Hanzi kuzimu tobvisira kupi now? Kuzimu tine challenge. Kuzimu tine challenge. Handizivi manje kuti kuzimu kufambiswa sei. Kuzimu tukutsvaga admin ari honest because taive naye tapiwa nashe. I don't know kuti ari busy nechi munhu anoda kuita zvechikoro stereki. Ndofunga ari kuchikoro. I think ari kuchikoro. Tukutotsvaga admin wokuZimbabwe ari strong anokollectawo kuZimbabwe ikoko. Mungangoti dora kuZimbabwe ikoko, it will go a long way mufunge because vari kuuya kakuZimbabwe zvichavabatsira. At least vanga vajoina zororo yavo iyi yanga yatove ne 3 months yatodarika 3 months saka bozvo kuti vari kutoita mapepa avo kuti vabatsirwe vaende kumusha. Animaona. Saka ndokurudzirai kuti joinai funeral policy guys. Ivai nadzo 1 2 batanai nevamwe panobatana zviitiko zvikuitika tiri kuma foreign countries izvi guys. Batanai nevamwe mangwana chisika muchinomuka chiripi kana vakanga maybe kana munhu unenge uchitikwa inale one mukona zvaitika pa accident vanga vasina munhu waona achirwara vanambopepa mwana achirwara vanambodi vangofonerwa tori kubasa kwachingoti hanzi ndandane vhiki ndichiwa musana ndandane vhiki ndichiwa musana chingoti amusanawo zvawo ranga riri shura remwana wavo. Anomaona. Shumbresi hanzi tipewo ma-Western Union details. Shumbresi vanhu vari kukumbira ma-Western Union details. Hanzi register inovhugwa rini. Mai mhofu chikuitika ndechekuti handiselina laptop yavo yakafa. Vakamirira kuti vawane laptop nyuwani. Hanzi naMark Page. Hatikuzivi kama nje ndo zvinonetsa Mark Page. No one knows you. Hatikuzive. We can't just trust you kuti uite admin wokuzimu uchibata mari dzevanhu tisingakuzivi. We need to know you. We need to know kuti ndiwani unogara papi umbosangana nevamwe tonyatsoziva zvakakwana pamusoro pako. Anomaona. Vari kuBotswanawo please do the same thing. Kana muchikwanisa bvisai ma £5. Manzi ma5 pula. Bvisai ma5 pula motumira kunoku. Monyogwawo mazita kuitira mangwana. Hazvizikamwe. Kauchida kurejista kuzimu unoregister diaries ndepasi rose. Diaries ndere pasi rose. Kana vakuregister whether uri kuzimu, whether uri kuNamibia, whether uri kupi unongoregister. The idea ndeyekuti paita dambudziko rakafanana neririri tinotoziva kuti uri munhu wedu. Paita dambudziko rakafanana neiri tinongoenda kunodzosesa kudatabase kuya. Anomaona because mazosi awanda ka tototi aiwa urimo shuwa munhu wedu tochitongomirawo zvatiri kuita nevamwe panapa. Andimazviona. That's the idea. Hakuna sendi rinobhadhagwa.
saka guys indai ipapo munoona mumwe ndikurwadziwa deya hameno hesh hapasisina zvokuita akutobva kutogadzira toende kumusha vakutogadzira avo kuti vaende kumusha hapana chekuti chaita hanzi navanessa imbobatana nashumburesi naru titangire ipapo hanzi account number tiite muchapiwa mucomment section okay nondaona zita kare page ndo randivhara iro zita repeji rako ndo randivhara indi pamo nechitoziva zita rako chairo ndisingazivi iri mavis hapana kungozova pamadetails ako chete kungopinda database watoregister. Can we do PayPal, Bruce? Yes, you can do PayPal. Yes, you can do PayPal. Yes, you can do PayPal. Address mono ya WhatsApp ndokupa location, ndapiwa location. Ndapiwa location. Ndapiwa location. Kwete 50 pula. 50 pula hiyo haina kuandisa hivi. Itaichiro ma 20 pula. Itaika na ma 20 pula chaiko. Hanzi yangu ndaisa. Thank you Gilda. Thank you. Ma 20 pula chaiko. Isai ma 20 pula. 50 pula paka pe mwezi wa mumningi mstorina. Ma 20 pula iwayo ichema kai. Muna akaronge kare polisi yake. Saka ingori mari yechema yekuti vakwanise kunodi kunobatsirika kumberi. Andimona. Imari yekuti vangona utengo grocery kumberi. Andimona. Imari yechema. Chero ma 20 pula chao. Ari right. Mungo batanidza. Kana mabatadza mubata iyo madhimine kunokuise moronga kuti mutumira sei mari. Zvatopera. Kurejesta akunetsi ti kungozo kana vavhura munongoindawo kunoisa mazita yenyu. Chete ne information yavari kuda kuisa database yavanenge vachikubvunza ndo yamunongovapa kuisa database watopedza kuregister. Anzina tsisi zviro kuti ma every month tiite ma 50 rand ma10 inonetsa nyaya yemari. Nyaya yemari inonetsa my sister anozobata mari ndiani. Anozobata mari ndiani yekuti every month ngakuiswe mari inobatwa nani. Nyaya dzemari dzinonetsa ma 50 rand ratingazoshai. Tungoti zvatukuita izvozvi kana paita dambudziko. Zvatukuita izvozvi tochongoita. Nokuti tikabvisa ma 50 every month ichawanda yozobatwa nani. Hanzi EcoCash andizivi zveEcoCash manje. Regai ndichikati chakanotobvunza zvinjere munhu ari kuchema. Tione. Tozati tavata mubana stashota mwana hamu unowa kugwadziwa vasikana. Unonzwa kurwadziwa. Elistas munogona kuzotumira ndichema vanongozopiwa zvina basa. Vanongozopiwa zvina basa. Guys munhu wese vhurai mapolisi ruva rakanaka raenda iri. Angane vana vake 2 mufunge. Uye atoenda. Angane vana vake 2 mufunge. Wana atoenda. Mutaridze vana vake 2 vanawo. Satan. Vana vake 2 mudiki ndiye atorwa. Vana vake 2 mudiki atorwa. Vana vake 2 mudiki atorwa. Umwe wacho aona zvese. She saw everything zvichiitika aripo. Aripo. Yes, blessing Tumbari. Aona zvese zvichiitika aripo mukurushu. Because remember vanzwa noise kava kacheuka vari group vanochikora peza chikoroka. Ndokucheka kumasura kuona munin'ina wake asara achivhura bhegi achitora yogurt. Ari kuzvuzvurudzwa nemota ari kuindwa naye. Vazviona. Anzi Tanisha vedu watoenda. Anonzi Tanisha. Ndizvozvo. Anonzi Tanisha. Anonzi Tanisha. Anonzi Tanisha. Saka team SA pindai team SA ngatipindei hatipindei hatisi kuda kupa team diaspora pressure hatisi kuda kupa team diaspora pressure
yanditika inoita zvakawanda. Team diaspora inotibatsira pakawandisa. We don't want to give them pressure. This one is in SA, guys. We can do it. Isusu vari mu-SA, we can do this. Team SA, we can do this. We can do this. Team SA, we can do this. Saka team diaspora apapa kana uchinzwa hako moyo wako hatisi kukuvharira panze, but we are not saying hey guys munhu wese zvatinosita zvazviya, no, we need you also kuti mumboitawo zvinhu zvamuri kuita ikoko. Anomaona mumboitawo zvamuri kuita ikoko because munotibatsira pakawandisa, munobatsira zvekutodaro. Anomaona. So yes, team SA, we can do this. We can do this. Takawanda 50 rand, 50 rand, 50 rand. Takawanda, we can do it. Team SA, let's go for it. Let's go for it. Let's go for it. Saka guys, Team Africa, actually, we can do this. Not Team SA, Team Africa, we can do this. Team Africa, we can do this. We can do this. Team Africa, we can do this. Right. So guys, muye vane usiku wakanaka. Endai munobata maoko. Cape Town uya ndikupei location. Uya ndikupei location. Muende mangwana munobata maoko. Aiwa ina ndichataurira Mary ndatooneta nokutaura. Ndichazodzokorodza live. Ndichadzokorodza live. Endai mangwana team Cape Town rongai kuti mufamba se. Chero mkaenda muri 5 chaiko, it's okay. Chero mkaenda muri 5 chaiko kana 4 endai munomirira mungonoti tauyawo tiri madiaries. Takamirira madiaries tiri mumwe wenyu. Vanofara kukuonai. Moza muno mudiaspora guys unongostorina dzimwe nguva vanhu. Anomaona unongostorina. Mari munoisa paka iyo namba yakapinwa iyo Mavis namba yakapinwa iyo. Muchari kana andiselina vave ne laptop. Mucharegister. Hansi tinoenda mangwana after week. Apana chakaipa. Saka ndinogona kuzokupa namba umiuka ukomuniketera mai vachiona muchivasisawo kuti muchasvikawo mangwana. Anditika muchivasisawo kuti muchasvika mangwana. Anditi nasikati nacho ndoda kuya nenyaya yangu yepati 2 ndatadza up hash please Smelly. Ema namba yangu kaenda pa page, pa front page, namba iripo ipapo. Mukauya kuseri ndinokupai. Andizivi Great Hope Mefi, andishandi ne Great Hope, andizivi unogona kunobvunza mukoma moboys. Ina andishandi ne Great Hope saka andizivi. Indinoziva zvesororo. Ndozvandoziva. Saka kune avo vese vari kuti vari kuda kurilocata December vakajoina mapolisi esororo. And Smell, I don't know that bed. Cherry bed inochinjwa akasha. Bed inochinjwa. Unozoramba uchingoita bed 1 ere omana. Bed yakafanana nepaint unochinja akasha. Ungoramba uchingoti paint 1 teki nayo. Saka imimi guys atite zvatawirirana. Anditika Team Africa, we can handle this one. We can do this. Takawanda. Vari kuda kurilocata. Yeukai long time, how are you? Varida kurilocata kudzokera kuzimu vakajoina sororo. Please ndibate ndikubatsirei kuti kuZimbabwe musvike muchikontinya kunobhadhara mapolisi enyu. Mundibate kana takuendana na November kundibateti. Futi nokuti November izvozvi. Not November izvozvi, so ndibatei tiwane kuita kugadzira mapepa enyu ekurilocata. Nguva ichipo mungosvika muchinokontinya nemabondi kuZimbabwe koko. Andika kune vari kudzokera kumba muna December. Garai mandiudza mandibata tigadzire mapepa enyu nguva iripo. Mungonokontinya kubhadhara nemabondi kuZimbabwe koko kana masvika. Anditika mundibate kune vari kurilocata vane zororo kwete Great Hope. Great Hope handisivi. Vesororo. Anomaona. Please. Kuti muwane kunokontinya mberi yakakosha police. Yes, join Tendi the hustler. You can't be the hustler without a police. Join a police shamwari. Joina. Yoda kutumira nepaisa. Tumira tarira msipa. Tumira nepaisa yacho. Tumira nepaisa yacho. Trans Pretoria mune group eri. South Africa ine group 1. Lynn Mary. Pretoria, Joburg, Cape Town, tirimo imomo.
chii Polokwane kupi tirimo mugroup 1 iroro. Tiri mugroup 1 iroro. Hakuna magroup ekuti Pretoria tatine group 1 iroro ndatiri. Vatinga toti vaite group ndo kuBotswana. Vaite ravo group rakazvivirira veBotswana. Anoona. Vamwe vese vari muSA yava neve Cape Town vanenge vane group ravo. Because mungoziva ukapa. Vanenge vane group ravo kukapa. Group ravo vanaro kukapa. Andimoona. Stellenbosch ameno kupiro aisati ya iri kuuya manje emi probably pa next year iri kuuya pa next year baba hanzi ruya topinda wosei munotaura nemadhimini vane zita rakapinwa pa ndo vachakudza zviri kufamba sei adhimini va ndo vanogona kuedha vanhu. So guys ndakuenda kunorara tosangana mangwana kuda ndinda hanani kuda mangwana ndinda mukandiri right mona pamwe ndinda mukandiri bokosa yatondi affecta indima zvaro zvinondi affecta nyaya idzozi dzinondi affecta zvekutodaro zvinondi affecta kuti nyaya dzevakadzi vanouya vakarohwa vanenge vakatichitumigwa mapikicha vanhu vakatsemugwa nekurohwa ozvibvunza kuti but every day pana pati kutaura nyaya dzekurohwa idzi kuti vedu wetizai vasikana tizai noupenyu hwenyu vanokutumira pikicha ropa rakazara rakatsemugwa unotoshungurudzika ndiwe mai mwana kuti saka ndomubatsira sei nekuti everyday totora nyaya iyo yedomestic violence havadi vane vachida vanhu vavo unozogoona pave paya kuti munhu wangu is not right atanga kuchikunyatswa kukudhedhura manje pate tichitaura paya pawhatsapp yangu iyoyi yetenda iyoyi whatsapp yangu iyoyi paunotanga kuti uningirire kuti uchiona kuti manje munhu yauya hazvina kumira zvakanaka munhu uyu aiti wakuvara vakuvadzwa wadhedhuka unotoona kuti nemwari saka vana vada kudii vidiwe kana hapana anofamba akanyongwa kunzi mhoro asina murume mazviwa hapana anofamba akanyongwa kunzi mhoro asina murume makadiko vasina varume hakuna sometimes it's better sometimes kuti uve single and live a happy life pane kuti uti ndirimo mumarriage vasikana mapikicha ndinawo mufoni nhasi ranga riri zuva ringobatikanawo zvangu kuseni ndisati ndafonegwa nabiya wangu usho mukadzi atifonera muwedu mudhayari uyu achitaura SIS MELLY chichichi kuseni ndatanga ndafonegwa naumwe baba vachibondongora mhiri baba ivavo chii hanzvadzi SIS MELLY nhasi zviri kwangu chii handina kana kugona kana kuisa muvhidhiyo mugrupu reSA chako remadhari ndati hazvisheki zvakadaro hazvisheki ndakundikana vanhu timu reSA iri hapana chavari kuziva ndambovataridza anything ndangoramba ndakazvichengeta mufoni mangu baba vaona shure yose yomwana ishi shure yose yomwana baba vaona vedu uye ngatinamatirei vana ava ma2009 ngatinamatirei vana ma2009 vana vapindwa nemweya usina kunaka vana vana kumira zvakanaka saka vari kushandisa vana ava guys kushungurudzwa vabereki ndavani kutsva ndaendesa ekoni let's hope it noise vedu we saka vari kushatageta vana ari kuyuza vana kuti ndikutaridzei pana hazvitoiti tindikutaridzei because mwana uyu hazviiti ndikutaridzei mwana vana vedu vakuziva zvinhu zvakaoma asikana intaneti idzika hadzina kuya zvakanaka mufunge kuzvikoro uku kuti ndichaziva kuti kuzvikoro maintaneti nechii mafoni aya kutotorera vana chokwadi yatoita seiko Precious, it's fine, it's okay my sister, it's okay, you tell us. Anditi maona nyangwe neni ndayatsoimagina kuti baba pavapo munhu akatumira baba vavhidhiyo mwari ave newe hautumiri mubereki zvinhu zvakadaro you don't send someone's parents zvinhu zvakadaro zvikuru sei baba mwana mudiki mai mwana ne13 years akakwira kuganga kwakaita chikomana ichangana choka kuganga kwakaita mukomana wangana ika iye akapfeka maski akazvivhara nemaski achizati ari kurekodha mwana uchu kwakuzvivhara nemaski iye anomuona kwakuvhara nemaski anongobuda kuzasuku ndokwaanongobuda uku handimaona nechinhu chake ndochaanongobuda kutora mwana iye ane 13 years mwana iye ane 13 years ndiye anga ari pamusoro mufunge
akakurugwa akavhugwa sketi yose iyi, shure yose iri pashe. Kune kamera ikoko ndokwa kune shure ikoko chiri pamusoro chimwana ichi chichita mashura. Veduwe ndarwadziwa mufunge. Ndanyatsofunga kuti baba vaona zvinhu zvakadai, mwoyo wavo wakamira papi? Mwoyo wavo uri kunzwa sei? Vari kufungei? Vachatarisa mwana uyu sei? Vakati ndikati mamuchida kudii? Pane pamucharasha here? Pane pamucharasha here nehanzvadzi kana pamuchadzosera mudumbu? Hapana. Hands I saw the video is disturbing. Waionepi? Ndiani ari kushare? Ndiani ari kushare video yabvepi futi iwe maionepi? Because I never shared that video. I never gave anybody. Handina kushare video. Ndakangotaridza ndobva ndangonyarara. Handina mbobvira ndashare. Munhu ari kushare video, please stop it. It's wrong. Whoever is sharing that video, guys, vakapiwa video, musachashare video. Please, ndokumbirawo. That's a kid in the video. Mwana ari muvideo yoyo. Vakaona video vakapiwa, whoever akupai, chiregai kushare video iyi. Please. Mwana, she's just a kid. Zvinozikanwa hapana paya. Kutonyengerwa kwekwa mutozviona kuti mwana neschool uniform yakapfeka. Handimona. Anenge angonyengerwa kunzi ngatidai nekakoma chero chikoma chamango choona chikoma nawo nje. Akapfeka school uniform hana whoever is doing that kushare video, please stop it. Stop it. Stop it. Stop it. Hanzi video yatozara. That's very wrong though. That's very wrong. That's very wrong. Zvinosungisa, guys, child pornography. Ndakuudzai. Zvinosungisa zvamuri kuita izvi zvekushaya mapono evana ava. Vana vadiki vaya. Nemi mukunya matatu maisozvionawo kuti vana musadaro. Baba vacho vakutoshungurudzika zvokutodaro mufunge. Baba vacho vakutoshungurudzika zvokutodaro. Baba vacho mufunge zvokutodaro. Vari kuno ku South Africa kunoku, mwana ari kuZimbabwe ku, mwana achita zvinhu zvakadaro, baba vachishanda kuno ndikushandira mwana, votumigwa shuro yose yemwana iri pashe. Musadaro. Atina matirei vana. Vana vari under attack, guys. Atina matirei vana. Vana tingatotsanyira cheko, guys. Tisingatsanyiri varume. Asi vana tingatotsanyira. As the guy looks big, mwana mudiki ushu. Mwana uya. Vakomana kavacho vanotora kava video. Andi vana ava tikutora kuti vana dana matiko, vana vari kutoita kunge vana vari kuita kunge vasina kukamigwa mukaka, vari kuita kunge vakatodhimonisha chero rekuita zvinhu zvemusika waizvo zvizvi. Saka kune uchinzi tikuexperimenta, tikudiya mheno vachirekodhana. Andimona vachirekodhana. Saka zvakangooma hazvo. Saka guys, ndakuinda ndichi tobatana mangwana pamvenge. Tobatana mangwana pamvenge. Baba vaenda vawira tsitsi, BP inotokwira chete. Because vaiti handisi kudla, ndine mazuva handidli. Vane mazuva baba vasingadli. Vangofunga video yoyo havadli. Saka pakaipa. Right. Saka guys, takuenda. Love you Phoebe. Tobatana edu guys. Tobatana and be strong. Tichangove strong sometimes is the only way that unongozozvimanikidzwa kuti uite strong whether you like it or not. Madzima malaits kusitting room. Madzima. Hanimazvona. Saka panonetsa vasikana panonetsa midway. Saka ndozvimboitika munyika ngatina matirei vana. Pane kuti tini vate paya tida ngatina matirei vana. Anzi ndichamboenda kumasaji, ndikawana mari ndichamboenda kumasaji Phoebe. Ndimbono masaji kwa muviri uyu. Ndimbono kunonzi ndimbono masaji wa muviri nemakumbo aya. Maybe kuda ndinga relaxa because zvakuita zvichindiremera sometimes. Aiwa. Zvakuita zvichindiremera. Saka guys, morara boa nditi father ikwangu yabva yapindawo bedroom nomu. Saka morara boa guys, tobatana mangwana ndika love you.